Ya, angasiya nyaya ya Zigo kala. Zigo? Nyaya ya Zigo. Zigo? Ndoda unyatsoitaura because ndine pain. Ukunzwa. Takapenda out. Zigo akati kala akanditi Kismo, do you know kuti Zigo ndiyari kubhadhara rent pamba panapa? Ndovana ngatomutiwa utenge grocery ndanatenga grocery. Zvikanzi ndiZigo akauya negrocery nezvinhu. Mandoti Kalafu, I don't believe you. Uri kuninyebera. Then pasina time Zigo ndobvafona. Zvikanzi Kalafu ndakakanganwa bottom rangu kumba kwako. Zvikanzi naKalafu dotoripfeka kozi Kismata rakandifita. Ndoba achitsona. Mira. Kalafu wadana Zigo kuti. Imbonzwa kupinda nenyaya. Mira Zigo nemsikana wake. Ndine machats, I got proof about Zigo. Newo Zigo tsurikawo mukoma wangu. Aya mahuraya. Siyana nawo anawo. Musangonakirwa nekunaka kwepachiso nekabhodhi kanenge kari right. But umu mupfungwa umu hamuna kana chino. Havana kana chavanofunga vana. Vana vama 2000 vasina kubayiwa majekiseni epolio. Right, nyaya ina ndakaiudzwa kudhara but ndaishaya time, ndichishaya nguva kuti ndoifambira nguvayi. Saka nhasi kwakakula, so takapedza zvedu nyaya dzepolitics, takambozorora, tombochinja magiya, tombotaura nyaya yaZigo yekuti hanzi aidya Kalafu. Akomana, nyaya dzekudyanana idzi vanhu vachiita zvavanenge vachiita vari vega dzinozotsvagei papublic domain. Newo Zigo tsurikawo mukoma wangu. Aya mahuraya. Siyana nawo anawo. Musangonakirwa nekunaka kwepachiso nekabhodhi kanenge kari right. But umu mupfungwa umu hamuna kana chino. Havana kana chavanofunga vana. Vana vama 2000 vasina kubayiwa majekiseni epolio. But zvisinei, ndine nyaya yandinayo panapo. Hanzi nemusikana anonzi Kalafu. Zigo aindibhadharira rent. Zigo taidanana naye nemusikana wake. Nyika inonaka here tine vanhu vakadai so. Tinoenda kumberi here kana ivo vamakandiwa vakazvinzwa kuti Zigo ndozvauri kuita vanonyarira pai. Hatizodedu kutaura nyaya dzakawanda but tinadzo nyaya idzi. Tinadzo nyaya but Zigo ruwangu aiite yawakaita iyi. Kana iri nyaya yechokwadi ka aiite. Ndichakubata tombonzwa kuti Zigo ruti rwake rwenyaya runoti chii. We'll give him a right, right to respond. But nemaparadziro akaitwa nevanasikana ava vahuraya, handifunga kuti anodzoka. Handifunga kuti anokwanisa kana kuwana right to respond apa. Hanzi musataure nezvaSparks because Sparks ndomuda. Saka zvinoda kuti vakomana vari kudya vana ava. Tuvana tochingouya kumapodcast tochibva twadyiwa futi. Sparks muri kuenda sei kumapodcast uko mwangu? Avana papa Jose vakazvinzwa kuti muri kudya vana zvinopera mushere. Ndakira zvake handisei kadaro. But anyway, ndonyaya ndinayo zvamanje ndoyadadhukuratidzei. Ndati haingangopfuure nyaya iyi, haingangopere isati yambopfuura nepachitubu. Plus nhasi takambokula, hatisi kuita nyaya dzepolitics, katiumbokula tichimboonawo nyaya dziri kuitika muZimbabwe. But tatongotanga nekusangana nenyaya iyoyi kunzi Zigo. Vakashata. Anyway, ndati ndikusiye muchinzwa nyaya iyi. Handina hangu mashoko akawanda ekutaura panyaya iyi, but ndangoti mungozvinzwira pfambi idzi dzichitaura idzi. But vakomana, regerai vakomana kusangana nepfambi idzi.
don't socialize nevanhu vakaita seava vasina pfungwa. Havafunge vana ava mahura haatombobrene. Chaanongoda chete kutsvaga mari nekushandisa mazita evanhu vanenge vakashanda. Baba Zigo akashanda. Akashanda Zigo zvinhu zvakaoma kugadzira zita rekunzi Zigo. Sparks akashanda mubvunze kudhara nekumasubscribers tushoma ndichitaura naye Sparks achitombondipostera mamwe masini angu. Vakashanda vakomana. Then ozongoda kuparadzirwa mazita avo avanenge vakainvesta vakagadzira nekuda kwetumahure utu. Zvinova zvinhu zvakashata. Handisi kuti havana kuzviita, handisi kuti vakazviita, but ndingoti vakomana, let's try to avoid tunhu turi unnecessary. Mukakushanda navanhu vane mazita mahombe, ana Prophet Makandiwa, ana Kuda Jose, vanhu vanoremekedzwa munharaunda, even ZANU-PF kwamuri kurova muri ikokoko, vanhu vanoremekedzwa. Muhamanzwikwa muchidzi muri kuitisana nevana ma-street kid aya. Pane zvimwe zvekuti boys hazvizobudewo zvakanaka. Ngatingochengetai mazita enyu, anodhura mazita aya, anotakura weight yakakura, ende zvinhu zvekuti hazvinofanirwa kuita sei kuremekedzwa munharaunda kunzi mukoma Zigo vasvika, kwete kuti unozonzwa nyaya dzakadai so dzakubuda mucirculation dzichitaurwa kunzi hanzi Zigo akazorova mwana akadhakwa achita kuti boys. Pane zvimwe aiwa boys rangu inini munotoziva ndiri wenyu, ndokufarira izvo kutodaro, but nyaya kana dzatongobuda mupublic domain tinongodzifambira toatatsurana. Tsurika Zigo, tsurika Sparks. Airine zvake ndazvitadza ine vakovana. Aisarenda. Saka ndakukusiyai muchiona video yevasikana avo vachitaura kuti Zigo ndozvaakaita. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video. Yeah, angasiya nyaya yaZigo kala. Zigo? Nyaya yaZigo. Zigo? Ndoda kunyatsoitaura because ndine pain. Ukunzwa. Takapenda out. Zigo akati kalafu akanditi Kismo, do you know kuti Zigo ndiye ari kubhadhara rent pamba panapa? Ndova ngatomti utenge grocery ndanatenga grocery. Zvikanzi ndiZigo akauya negrocery nezvinhu. Mandoti kalafu, I don't believe you. Uri kuninyebera. Then pasina time Zigo ndobvafona. Zvikanzi kalafu ndakakanganwa bottom rangu kumba kwako, zvikanzi nakalafu dotoripfeka kozi Kismo rakandifita. Ndobva achitora. Mira. Kalafu wadana Zigo kuti Imbonzwa kupinda nenyaya. Mira Zigo nemusikana wake. Ndine machats, I got proof about Zigo. Zigo ndikudabva ndatokupa machats ndichipedza. Zigo akayozonditora mba kwangu. Ukunzwa here. Mira yazopedzesa. Akayozonditora nemusikana akandudza kuti musikana, that was another day. Akandudza kuti musikana wauya naye ishamwari yake. Then musikana akaona inini naZigo. Musikana yanga akagara mberi vakayozonditora ndichibva kuMelbourne. Studio kwanakira tu akayanditora ndisigo ayazonditora ngamiti musikana wawina mota mako ndiyani zvikanzi ifriend yangu. Then musikana akabva ona chat rangu naZigo tichitaura tese, ndobva vatanga kurwa naZigo tiri mbawa, but indaisa zoti nyacho ndere ngobuda panza chidzoka. Then kusvika musikana waZigo azodza Zigo kuti Zigo kalafu akanaka, can we date here? Then that first night kaita kanrati 2-3. So, what is going on in Zimbabwe, ladies and gentlemen? What's the blood fire going on in Zimbabwe? Zigo ndine proof ya msikana na iye Zigo was paying my rent. What the blood? Gudo. Zigo akauya akatitora akatiendesa out anditi angabhotenga kombi nyowani, so ndo yanga yazotiratidza tayenda out. Ndobva anditi Kismo unonwa chii? Ndikati henesi, nini henesi ndasingaizive, ndengonzwa kuti inodhura saka ndaifunzwa kuti inonaka. Ndobva uya nebhodhoro rehenesi ndobva ndatesta yapa yaita $80. Ndobva ndatesta, ndobva ndati sorry ndasingaizive ikushata, but tangotirovera mabrutal. Takuenda kumba Zigo ndobva anorovera nekombi yenyowani palo. Ameno paakanorovera palo. Zigo kuti journalist ero. Zigo wepasipati.
Then uyu Zigo ndipendi drive apa Kalafu akadhakwa ndakatanga kuona ndakufa manje ndakuchema ndakagara kumashure mota yakudrive naKala inini Kalafu angasati ambondidrive ndakuchema ndikati naiwe Kalafu saka inini ndikafa mwana wangu achaudzwa kunzi ndafa ndibva kubhawe ukundiudzwa kuti mwana wangu achaudzwa kuti ndafa ndibva kubhawa newe Kalafu. That was my first time kudrive kombi ka ndakadzakwa ndaimhanyisa kombi unzwe here kombi yaZigo akadzakwa chimwe Kalafu akunditi iwe Kismo nditambidzewo chamba tione ndilaitire chamba ndobva ndatanga Kalafu ari pastering uko akabata paint apa ari kudrive Zigo arara pasaidi akungoyerera marute ndamubata pabendekete Kalafu ndikati Kalafu uri mwana wedu ona mwako ndine mwana ndikafa mai vangu odzwa nzi ndafa ndibva kubhawa azvinakidza mani ndikatiwanizimuwa papombi mota kudrive zvakanaka wayo tasvika kumba manje ndakatodriva mota ndikamhanya 6 ada kuvhara kune nyaya akuda kuvhara nyaya tasvika kune nyaya uyu Gudo imba yatakapinda ngeri imba hombe yanga ine marumu anosvika 16 ukunzwa ndobva ndaiswa murumu mandakaiswa zganzi Kismo uri kurara murumu ndobva ndati flat vanhu 2 ava ndobva vadzoka murumu mavanga aisaziva kuti aifunga kuti ndodanana naKismo that's why akamisa murumu materara but nandisina kumuudza kuti isister yangu ndo manager wangu vachisvika murumu memwe so nekudhakwa vafunzira kuti ndiri flat wakamboita sobereo iwe Zigo naKalafu Kalafu akaridza mheronga ndakaichonge ndichati kuna Zigo kukodro ng'ono wakamboita sobere uzazotaura anything about sparks ndomuda munhu yeshamwari yangu ndakadzoka kuita soba ndikambonyatsovhura maziso ndikatarisana naZigo kumaziso Kalafu akaiswa apa Zigo akantarisa ndikati nai mwari wangu ko murume anoipa kudai kana apa nguva dzacho adai zvino muromo akuti Zigo akaudzwa nemusikana wake kunzi ndakuda Kalafu kudarika iwewe ndobva ndavhara maziso angu after that ndikamuka makuseni ndikati asibhoyere mandita usiku ko marumu ndikaona kawanda wandichakutenderera mumba uye Zigo ndopa akasekotsara kuti kadzai wafuzoitodanana ndikati kudanana kweiko zvikanziswe ndizvo ndodanana nevamwe vasikana ndikati aiyosandipengere apo that time ndakafana nekuda kwaZigo mama vaZigo tikanovanisa vachida kutiitira mamudzo akasvika pakombi ndobva zvanzi janani kwavava una vantaura chirungu chikanzi who are these cows ndobva tavhura chidhoo chekombi Zigo but kuna baby mama wake can you please meet Kalafu ndobva introduce zvikanzi ndiri kufunza kuti ndanani zvikanzi vabvunze vanogona kukudaira Kalafu but imbotanga wandipasa chamba sistrand paakangoona chamba chichilaitwa futuruka nechirungu chake akabati it's fine let's talk umauraya Zigo akabvafonera Sparks zvikanzi wapedza Kalafu mahwani Zigo akanyarara vasikana vake vaimubhula even musikana wake cheche wananda kudanana naye anga kudai ninodarika Zigo then Zigo ndobva ndisina message zvikanzi guys it seems like mese muri tunda kutokuluzai ne then Zigo ndobva atanga kubhadhara inini rendi asisabhadharire musikana wake kutanga because musikana wake tatikambonomutengera bed treat yese then the next day inini ndaifanotengerwa sofa yanga tengerwa bed saka Zigo anonditengera sofa ndinga tisina mari ndobva ndibhadharira rendi then musikana ndobva ameno chakapiwa chakakumbirwa naZigo ndikuda kana Zigo handisina mari ndabhadhara rendi yakala ndopa tikatanga kuita daka then musikana yabva tanga kubhula Zigo ndobva ndamudziona Zigo chatisingade kutaura nezvake but akatirerutsa rimwe day zvatisina kufarira saka tamutauri munhu ufane kutirerutsa naSparks tinorerutsana kuma inbox but we don't post
uyu chiko inaiwe chiko chimbokata kamudeiko ukona ndiri palive kundifonera usapenge mani teke ini Sparks chero akanditadzisa andife ndakataura for some reasons kuti why ndisingatauri about Sparks. Sparks wacho ndiyakatiudza kuti Zigo ane crush nayo but Sparks animboye panapa nichimutuka iye Sparks kutotuka kwandaita Zigo achatsamwa but zvazvake vanhu vari kuti hanzi vari kudhauta kuti Zigo upi day rakarohwa in last minute Zigo akaposta nashamutarisa akatokomenda yakarohwa iri paloud haina kuhaidwa akauya mamangu ne Zigo ndobatanga kutora like mavideo achitimba makalafu ndobva aposta na 12 o'clock dzema usiku sinashamutarisa ndobatesa comments ndobva yazodelitwa post iyoyo ndikatorwa mapicture naZigo again manheru akaposta Zigo anga kuda love yaye kutoposta saka Zigo aita akaposta aiona adilika I think pane mumwe munhu anenge ane makonzo ako aiona manager wake ndiye ID tukemete but if I must mistaken machasa kuna Zigo tinawo from day one ndiyofuna ndeshandizere yawaishandisa ndiye pamakabana bhurungu yapani